Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Indawo yozotaza kuti uchiripo chete ndobva ndaenda kana uchiripo ndoona zvekuita tobatidzana kuti a ah, ngativumwe uperi vakambomwa hwahwa ivo eh. zviitse izvi wakamborimwa eh, ndakatoona kuti hai apa kuti nyaya ipere beta tingobatana papfuku ipapo ndekuti zvipere izvo zvekuti mumwe anenge achingonwa iwe wakanyarara haa ndakaona kuti hazvina kukodzera mm. mm. Manakira aunoita mm. ah. Ndiye mukadzi wangu wekutanga. Handina kana remurume. Eh. Mm. No. Eh. Azei matare. Ah, matare matsvene. Eh. Chero ndiripo badzi. Ah, tinotenda. Ah, ndingakuitwei. Hatitika. Hapana. Aiwa tinotenda chakanaka. Ndiripo. Mhuri dziri kupona, dziri kutenda. Eh, eh. Eh, vazukuru ngazi chikanidza ichangamire moti kwazuva ichangamire. Imi muri kurwara here imi? Itai kuti pepo. Mavabikira sadza here? Ah, ndiro rechangamire. Ini ndoda kutaura nevanhu vakaguta. Makaguta here? Eh, takaguta chose. Asi masvika nhasi? Aiwa, takasvika nezuro. Vachengetekawo sei pano? Zvakanaka chaizvo. Tanyatsochengetseka. Hamuna kubatwa unyanga? Aiwa. Hmm? Tachengetwa zvakanaka. Musanyepa. Aiwa. Hatisakamboona zvakanaka, tabatwa zvakanaka zvekuti. Ah, hamusati mamboona zvakadaro asi kwamunobva mugarisani nevamwe zvakanaka. Tino pamwewo paunombosvika unotosvika uchitonzi ah, munotozvionera chikafu chii manje kunoku aiwa zvakatosiyana. Zvakanaka. Mabatwa zvakanaka. Pamba pedu chaipo. Vashumba amai vakabereka amai vangu. Ah, ngatiisei manje. Ndaisatotenda vanobikira. Aisatibikiri baba. Tisozongoonana munhu. Eh, matare makuru emazvenda emwari aya. Tozoonana munhu. Aiwa zvinokudzwa mutumbo ndiwanani. Munoireiko nhai vazukuru? Mama Musa. Muchikandamina. Inga mandive nasani varume vakati vandei nana tete. Ndiro changamire. Hayo. Inga zvinokudzwa chaizvo. Zvinotendwa chose. Mukuru ndiani pakati penyama? Ndini. Samusha ndiani? Ndauya ndakamirira vana baba. Ndini samusha. Ndini samusha. Yeah. Zvinokudzwa. Ngatanga kutungamidza madzimai. Aiwa zvinokudzwa. Samusha. Chikandamina. Shumba. Makamborinzwa here kuti mukati medzinza rekwenyu kare kare raitwa chikaranga? Ya takakura tine nhoroondo yacho. Asi nhasi chikaranga chemumusha menyu hachichaitwi. Hachichaitwi. Mhaka nekuti dzinza renyu raane mupatso. Ndizvozvo. Mumwe nemumwe akuita zvekwake mukati memudzinza rekwenyu. Oh. Asi midzimu yemukati memusha yakafuratira. Mhaka kufuratira kwakaita midzimu yemukati memusha yekwenyu ndeyekuti vanhu vemukati memusha yekwenyu vanobata bata. Vanobata bata. Mune kuparara kunoitika mukati medzinza rekwenyu zvisinganzwisisiki. Oh. Vapenyu vari kupinda mumvhu zvisinganzwisisiki. Asi imi vakuru muripo. Makariringira dare, mukaritarira mukati memusha vanhu vachiparara. Vana vasikana havachakwanisi kuvaka misha inoita zvingai. Vana vakomana vakungodzungaira kuita marombe badzi. Hakuna chinofamba mukati memuoko ikwavo. Muri kuparingidzawo here Samuel? Kuti mushe wenyu uri kuparara kati mushe wenyu une honye. Honye yakapinda mumusha menyu yakaitwa nevakuru. Ndovanoiziva. Muri kupanzwa? Mune kutumirana zvinhu kunoitwa mukati memusha. Mukati memusha wenyu dzimweni dzenguva hamurariki, dzimwe nguva hamufambiki. Hakuna anorambidzwa kudaira. Mune zvakawanda zvinofamba mukati memusha umu. Handiri kuringira kana musha wenyu chero ndaida kuroora ndirini mukati memusha wenyu handiroori. Ndombotanga ndauchenesa kuti muzorooreka munhu kana kuti muzogarika nemukwasha. Musati motenda kamusha wenyu hamuzivi. Eh, motende. Ndotenda mazwi atinombozwawo nokutoziva kuti zviri kuitika izvi zvirimo mumusha medu chokwadi. Ndiani akafa zvisinganzwisisiki murume mukuru? Eh, tina baba munini wavo pashaika zvisinganzwisisiki zvekumbunyikidzwa chaizvo. Mukati nazvo Ndizvo zvatipa kufamba kuzosvika pano. Ndiko kusiya zvakadaro. Iwe wauya wakamirira vamwe. Vamwe wako wakutuma kuti ukwendere mukati memadhara ano varimi. Ah, baba vakura avo. Ah, vakura zvichaita kuti tifambe navo asi baba munin'ina wavo haasi kunzwa mushe teitori naye kwachiremba kuswera panezuro mushe. Nhai mwanangu. Iwewe handiti wauya wakamirira vakuru vemukati memusha. Zvauya wakamirira mukati memusha kuti ndiwe mukuru iwe. Matara aya uri kumaziva here zvaamamirira akaita? Tsoro dzemumusha mako uri kudziziva? Zvinoitwa mukati memusha wekwenyu munozviziva here? Kwete. Musha wako une tsvina. Hamusi kuroyiwa nemunhu ari kubva parutivi kana parutivi apo. Mumba menyu mune tsvina. Makambozvinzwa here machembere? Makamborinzwa here kuti musha wekwenyu makasviba hamuna kuchena? Hatitarise musha wekwanhingi, wekwababa munini, wekwababa mukuru. Ah, menyu chaimo. Kana ndichibhodoka mundipindura. Kana sekuru vachitaura manyoko motaura kuti aiwa handiro ba. Ah, ndiroro asekuru. Nekuti hamusi kuroyiwa nemunhu ari kubva uko. Kana imba yekwababa mukuru, kana yekwababa munini. Imba yenyu. Ngaimbodzivisira. Rambirai changamire. Musakumbira kuti anzi ndivana nhingi. Eh. Soro jena uyo haana kuita zvakanaka. Mambozvinzwa? Hanzi baba vava vakura havana kuita zvakanaka havana kuchena. Makambozvinzwa here? Hongu kana kwete? Hongu. Saka muri kuti muchapona sei? Saka muri kuti zviri kubva kupi? Haini mundiregerera, ndomutemo wangu. Inini mutemo wangu iwowo. Mungaenda henyu kwese kwamunoenda umu. Mouya pano. Ini ndosvika kupangidzai gwara rangu ripano. Eh. Ndini mutsva here kutaura ini? Zvino wapedza kuzvitaura makagadzirisa iyo. Zvino mapedza Inga munongoramba muchisiya muti mukuru wacho kumba. Muchiuya kuno. Munoripedza riini kodari? Kudyiwa wakatosara warutorwara zvekuti kana kuti wafamba hauchatogona kufamba. Ndati munoripedza riini kodari iri? Ndozvatatoshaiwa kuziva kuti tochidini nenhau dzacho. Asaita chake ndihumbarume. Anoda kufa ngaafe nguva yake kana yakwana. Kana aita nungo dzekufema pati hakuna ngaafe. Ndiro. Totochemera kubatsirwa sekuru. Aa kubatsirwa na Toidini totopera zvinhu because tatoi gore rino tatoiga vanhu vaini. Haiwaka imi ndimi makatendera kuti mupararire. Dare harisi ranhasi here? Zvinhu zvazvinotanga nhasi izvi. Eh, zvakambotaurika but Zvine makore ka izvi. Chengeta tsvina dzese mumusha iyi. Muchapona rini we? Nhaivo varume, ndokubvunza iwe Sorojena. Takutoda kuti zvichenesiwe nokuti chirongwa chinoenda kumapostori vachiti takuisa munamato takuisa mbiya takuisa zvino hoko zvino hapana zviri kungopera hapana zvinopera sei musha makaromboka imi hmm? Ende uyezve muri kuroiwa nemunhu mupenyu. Makambozvitarisa here kuti pese pamunoda kufamba pese pamunoda kufamba panosimuka dambudziko? Eh, ah, mari yacho kuti tichiibatanidze bhani dambudziko racho. Munombozvitarisa here kuti pese pamunoda kufamba chaiko munotyorwa tyorwa zvekuti hamugoni kuzozvimirira mangwana? Ichokwadi sekuru. Chero mukada kuti nhasi mauya makawanda mangwana munogona kudzoka mavaviri. Munotumana musoro pachenyu. Apa apa vakomana tati musapumhe vanhu vekureva. Tati musapumhe imba yekwababa mukuru neyekwababa munini. Haa imba yenyu ndiyo ine tsvina iyi. Yakasviba. Ine zvekwayo imba yenyu haina kuchena. Ndozvinhu zvandiri kutaura pano. Kana pasina anogutsikana nazvo abva anditaurira iko zvinhu izvi. Ndobva ndakuratidzai kuti Ndinodzokera nemi kwamabva ikoko. Ichokwadi. Ndodzokera nemi kwamabva ikoko inini. Ichokwadi pawakazvitaurirwa havana kutomboramba vakazvibvuma. Iwe daira zvevi ndiwe soro jena kaiva vati hanzi vatungamirira dzinza. Hanzi ina amai. Wakataurwa kuti ndakanga ndichitima chirongwa tichitsvaka mabasa tichiti tione kusimbawo pamabasa. Zvikadi vako vasiya vakadaro. Saka nhasi dambudziko ramaa muchiedza kuda kutsvaga pano imimi muchiti harioneki kati hameno tiri kubva kupi ngeripi imi muchiriziva. Sandi zvose Rujina akuzviurayira mhuri yake ega. Panga pane kusanzwisisa kuti panyatso kutendeka kuti ndizvo vanga vachimudzira kuti pamwe handizvo tichasvika pane zvimwe zvisi zvinotaurwa zvakasiyana neizvozvo. Saka nhasi muri kufungei manje? Tautokumbira kubatsirwa nekuti tatoona kuti Eh, saka nhasi maakufungei? Tikudzosera njere dzavo timboapa mukana. Nhasi muri kufungei kana kuti manzwei? Hanzi vati pamwe zvinenge zvisiri izvo. Ne. Nhasi muri kunzwei manje? Tagutsikana saka tichichenesera. Tagutsikana. Isai manja. Muzvirege kuti ende musashore kwamune mafamba. Makada munenge mataurwa kwamaenda ikoko. Dzimweni dzenguva munogona kuponera pabenzi. Hamungazivi kuti anotiponesa ndiyani kati ari kutiudza chokwadi ndiyani. Ndimuropadzo. Imi anyatsoti haa regai timbo akuti aedza kuise taedza regai timboenda uko. Zviri kusiyana here? Zviri kusiyana here varume? Aiwa. Tidairai pamwe chete kani vasina miromo ava. Zviri kusiyana here? Handizvozvo zvakangofanana. Saka muchaita sei? Ndomubvunzo wangu wandoita kudai. Tinotokumbira kubatsirwa sekuru nokuti mhuri ah, kwese kwaunga vachibva kwese kwatenderera kwese hai hai nhema idzi hai nhema idzi hai nhema saka nini wacho ndoita wenhema aita hameno ndaamunhu wechingani ha mazuva ndoda kuti andichivafundisa vapwerivo ee Hanzi ndawe chingani kutaura kuti musha menyu makasviba. Tingatomboverenge kutodarika kana gumi chaiko sekuru. Chingoti sandizvo. Aiwa vanenge vachiti takugadzira kana vanhu vacho vanenge vaita mari vabata nyaya dzacho. Maamuchiti hamugutsikani. Bvunzako Robert ipapo. Izvozvo. Eh. Maamuchiti hamugutsikani. Vanga vasingagutsikani ndimi here ndiye akasvibisa musha here kana kuti. Pindurai, asiri kugutsikana ndiani? Ari kubatwa wacho here achinzi iwewe ndiwe wakasviba kana kuti imimi vana ndimi musiri kugutsikana nezviri kuitwa nekuti muri kuti baba vedu havangaite izvi? Isu patakapedzisira kuenda tichibatsirwa, pana akatsanangura nhoroondo iyi tese tiripo semhuri. Akataura nhau iyoyo, hanzvadzi yangu haina kuramba. But tabva ipapo mudzimai wake ndiye akazenge akutaura kuti pane watipira munhu ataura. Vananyorira mubatsiri. Ayo, imbomirai timbodzokera pamashure pamuri kutiza. Eh, ndiri kubvunza oh, zviri kubvunzwa neuyo mhinduro yake iri pachena yakadai imi muri kuinda makadai ta zviri kubvunzwa kunzi Anga asingagutsikani ndiani? Hapana. Ah, ah. Zvakurambika sei? Tagutsikana. Aya, kwete pano. Mashure. Mataura kuti mashure imi takasingagutsikani. Saka tabvunza kuti anga asingagutsikani ndiye here akabatwa uyu kana kuti ndimi vana. Mati pape chigumika muchifamba. Eh. Tingangoti tisu asi mai nokuda kwokuti hazvisi kupera wari kugadzira wacho wakuti takugadzira musha takurara tigere pamba baba kugutsikana kuri paviri ah. Kubatwa kwe chaita kuti musoro uteme ah. Tanga tichikugutsa here kana kuti tisati pakuenda pakubatsirwa kuti chipere? Kugutsikana takagutsikana, saka takuzoita kakudhauta kuti tsuka zvisi hazvisi kupera sei? Sekuru pamusoro. Musatya ka kuti hamubatsirikani. Aiwa munobatsirwa. Asi kuti kwamaifamba uku chaiita kuti musagutsikane chii? Pana seku pana gogo patakaenda apo vakanga vatoti ndiende ndinobatsira hanzvadzi yangu nekuti haatorari ndinotonhodza mhepo iyi asi kuti ndizobvise zvimwe izvi handizvikwanise saka pakuti tichitaurirane kuti munhu auye mumusha zvakabva zvarambika. Uyu hanzvadzi yenyu uyu ari kurwara ndiye ari kubatwa ndiye. Ko inga ndambotaura kare Robert unondiziva ndati kana nada fanga. Eh, kurwara kwaane nguva yakareba zvakadii? Ndataura kare. Moti dai anga ari murwere asinganzwisisi. Mashoko angu andataura ndichiseka ndopenge isiye zvangu haiwa eho ah, unonzwa tsitsi asi anonzwa saka mudzimai ndobva aramba akati ndimaudza mubatsiri kuti ataure matauriro aita iwayo saka kuda kuti iye baba venyaya nemudzimai wake vari kuramba kuti havasirivo vari Aiwa, kukodzera. hanzvadzi haana kutomboramba akatobvuma akati ndakanga ndazvitorawo pari pabasa ndichida kuti ndigare pabasa. Saka imi mese kubva uku kusvika uku muroora ndokuti mumusha menyu muri kunyeperwa imi muri muri kufa. Aiwa pamusoro Eh. inini mama wangu kutaura kwavo vanhu vemufamily vanenge vachiwati tiri kuvabata mama wati chiitai kuti pakafa bamunini apa pakabuda mashoko ekuti ivava ndovauraya mufi mama mama wedu isusu eh. Ndopakazonzi namama wangu inini pamusoroi vanhu vamwari makamira sei apa ukama wakamira sei taudza makuti mama havatuti hanzvadzi ukama wenyu wakamira sei? Inini ndini hanzvadzi yemufi akafa eh. Ane mukoma ane mhuri iyi eh. Inini ndini tete hanzvadzi hanzvadzi yangu ndiye ine vana ava vese. Okay, alright. Pane panzi mai hapana kuchereswa. Eh, ndopatiudza kuti saka mai vedu isusu ndo muroora vatete amai vako ndo kuti kune mubatsiri havana kudaro kumubatsiri Eh. Mashoko akungotaura nevanhu Eh. Inini mai vangu vanotonzivo ndo vakaita kuti bamunini vafe ndopavakati pamusoro ndoda kuti tifambe Eh. Munoti mabvira kudhara muchingonditi ndinodii ndinoroya Eh. Ini handina chandinoziva nyangwe iwo baba ava mushonga yavaitora ilaki vaishanda kuHarare ndiri kuruzevha handina chandinoziva kuti vakabata Eh. Saka ndicheneseiwo kana ndichiroya. tifambe zvobuda pachena ini handina midzi wandoziva Eh. ndo shoko ravakataura mama Maenda mafamba akabatwa ndiani? Hapana kuti pakabatwa munhu pakabvunzwa kuti baba mune mushonga kamuti kamaishandisa kubasa hanzi hongu hanzi vaive wei vaive welaki vanhu ndobva vabvunza ndowauraya mufi here vachibvunza muprofita Pakabatwa sekuru. ipapo Baba pakabatwa wababa. sekuru ndowakabatwa kuti vane zvinhu zvavakasiya mumusha zviri kukonzeresa kudai urombwa handiti ndobva pataurwa kuti pane hari iri kumusoro kumumengo yakadai yakadai hanzi hongu iriko hanzi handina kuti ndeyababa ava ndeyaasekuru vakabereka baba vedu isusu baba ava vakatora mushonga welaki Vakatoti lucky hariuraye munhu. vakatoti laki hariuraye munhu harisiro rauraya futi chi bamunini handina kuti ndovauraya asi mushonga welaki unochinja makaziva here kuti wakaenda kupi hanzi handina Ndozvimonera. Vakatora mushonga welaki Ehe. asi munoziva here kuti mushonga welaki unochinja? Ehe. Mubatsiri Hanzi muri kuziva here kuti unoenda kupi? Uchichinja kuita sei? Pavati handitozivivo kuti zvakapararira kupi. Asi aiti unochinja kuita sei? Kuita kana chikara. Kuita kana chikara kana kuita amen. Saka imimi sevana hamuna kugutsikana nazvo kuti mushonga welaki unochinja? Ah, toziziva hedu kuti mushonga welaki unochinja but zvekuzoti ivo vakaramba kuti ndini ndiri kunzi ndauraya handisi. Ari kunzi auraya ndiani? Ndo pacho patauya kunobvunza dare kuti wedu wafe chii. It's not a princess. Handisi kuona muchigutsikana futi nemupatso uripo pakati penyama kufamba ha munoda kufamba zvenyu makabatana asi handione muchigamuchira zvinobuda Isu toda kungoti zvinhu zviende pachena kana vari iwo. Zvinoenda pachena. Zvingo. Inzwai. Pane atombotaura achiti hanzvadzi yakabvuma ndimi handiti? Vaibvuma chii? Kuti mushonga welaki ndakatora. Ukapanda kuita chikara. Ivo havana kuzoziva kuti vakaendepi. Inzwisisa mwana wababa. Baba vako vakatora mushonga welaki. Mushonga welaki ukapanduka kuita chikara. Baba vako vakabvunzwa vakabvuma kuti zvechokwadi mushonga welaki ndakabata. Muda kuti zviite sei? Handiti muridzi wemushonga ari kuti ndakatora. Uyo anomubatsira akati wakapinduka. Ndibva zvapera zvakadaro. Dai muri kutobvunza kuti mishonga yakazopanduka kuita chikara iyi ndiyo here yapedza chi dzinza redu ende zvingapere sei? Asi changamire vaita sei? Vataura kudaro. Zvaka zvekuzonzi mudzimai kana amai vanozoti baba vakazoti aiwa munopera. Hazvisina basa. Regai ndikutaurire panapa muchiitira nharo zvekuti baba kana kuti amai vangu vakazoti munopera hama dzangu. Ndozvatokuunzai kunoku nekuti muri kufa. Handiti? Saka imi mukaramba muchingoti mushonga welaki saka wakazodai so uyo akatotaura kudhara kuti mushonga wakapanduka kuita chikara. Ndokuzoita urombo rakanaka rekuti akabatawo zveumwe urombwa huri mukati mechi Manje nyarara manje baba muchapindura. Aiwa ipapo tikuzvinzwisa isusu tava tichitoda kuti mutigadzirire baba iwawo naiwo zvibude pachena zvinhu zvipere izvi. Hai. Zvopera. Hatichade zvakawanda. Izvi zvinopera. Pane chisingaperi. Hakuna Nekuti isu chisingaperi. hatina kukura nawo hatizive kava zvawaibata. Iwewe wakaroorwa here hanzvadzi yangu? Hauna. Zvinoitwa nemurume wako hauzvizivi. Hakuna murume anoudza mukadzi kuti ndambobuda ndikuenda kunovhima kwakati kwakati. Mishonga welaka unogarirwa patsemhuri so muchitora mushonga welaka. Unoenda munhu ari one. Unotora woisa kabhodhoro kake kwaanenge achiisa achikazora achingoti chi zvakanyarara. Kana zvazopanda kuti vanenge vachiti ini semudzimai hapana chandomboziva. Amai venyu vane kodzero yekuramba kuti nazisi. Asi muridzi wemushonga kana achitobvuma ndakanotora mushonga uyu ko panzwisisei. But asi vanhu kwava kuzoti amai ndo. Vanhu vapiko? Hama. Ah, Ndivo vanotumira nyuchi here amai vacho? Ndo kutaura kwazvakaitwa mama. Nevanhu? Ndivo vari kutumira nyuchi? Hanzi ndo wauraya Asi tichatoripisiya kwana amai. Ndidzo hama dzacho. Imi ndimutaura here kuti Ndimi hama dzacho ke? Ndimi kutaura here kuti amai vakatumira nyucha? Vamwe vacho vaitaura vakatosara. Pano pano vakatomzika asi Oh. Zvakaoma. Aya, chero mauya henyu muzobatsirwa. Ambuya, mati muri atete? Ehe. Ndandichizokumbirawo kuti muchenurwe. Mazvinzwa? Ehe. Munzira dzenyu dzamunofamba kana kwamunombofamba munomboudzwa here kuti mune nyora dzakaipa? Eya, kubva kuchechi. Munomboudzwa here kuti mune nyora dzekuroya? Eh, ndakatombobuda chechi ndichitonzi nda ndasvika paimwe chechi tonzwa kunzi pane Saka ndiri Ndivo vanhu vanobatsirika. kukuudzai izvo. Ah. chokwadi ndatambura. Kuti batsirikanai. Eh. Amen. Pachidimbu ndiri kukupumhai kuti mune royi. Eh, chokwadi nekuti chikamu icho ndagara ndichitochiudzwa. Ndosaka ndati nemamwe mazuva ndiri kubva kutambira iko zvinezvi. Eh, Hati muri kunzwa vana vatete? chenurwai. Tete vari kuti chii? Havasi kutorapa nyaya yavo. Eh, ndizvozvo ndozvatinotoda isusu. Eh. kuti Chenurwai ipapo muchene. Ichokwadi, Eh, hapana chinoramba. chokwadi ndato. Mhuri dzenyu dziite zvakanaka. Ichokwadi. Ah. Pamwe sekuru vatodzika dzika pamwe vakatodyiwa vamwe. Unoita kuti zvokwadi ah, vakomana imi Ah, zvandandichaoneka nhayo yedu Aiwa, musati mauya. ndichamhanyira Aiwa, musati mauya. ndikwandandichammhanyira Aiwa. ah. ndachimhanyira Amen. amen. hai pakashataka zvino iwe kuwanza nyaya kwako kwakanaka Eh, Uri pakati bibishiri kutaura ipapo eh. ndobva ndakuti iya ndende ah, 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 ah. Muno mune chimwe chikara nyaya dziya dzinochinja Eh. dzinoshanduka Ah, ndizvo. ndazviona kuti zvinoshanduka izvi ndaana tete venyu manje dzinoshanduka varambirei futi varipa rambai imi rambai varipa Ah, isusu totoda kuti Hai, vabatsirike. Aiwa, varambirei. rambai ka. Rambai futi Eh. handiti varipo ina handisi kunyeya munhu Eh. ndambonyeya asipo izvi ndakunyeya aripo Mm. varambirei futi kuti aiwa sekurisa hatigutsikani varambirei ava muri kuwanzwa madaira kuti chii nhate Eh, ndatotaurirwa kakawanda pamwe pacho ndichitombokweshwa nyora dzacho ndoshaya kuti dzinenge dzisingaperi sei. Hanzi nyora dzei? ima muroti muri kumakuwa Eh. Azvekumakuwa handisati asi zvekutorota sei papa ndiri nhasi ndatorota ndichiita kunge panga pachida kusasikwa nyama pamwe pacho ndobva ndazorota pari pamumba pedu pachida ku pachida kuitwa chechi Eh. asi hapana kuitwa chechi nekuda kwekuti panga pachinzi hapana kutsvairwa hapaitiki chechi pano chechi pano panoitika chechi aiwa chechi yanga ichida kuitwa kumba kwedu aiwa hapaitiki chechi kani Eh. kupi kunoitwa chechi hapaitiki chechi pano chechi unoipindira kupi chechi pano chechi unotoipindira wadarika mhiri kwenzira ndokunopindwa pachechi Eh. Nekuti pano mune makabatwa pano. Kana mukavata pano munhu ega ane shavi rake pano anobatwa anorara akachengetwa anorara akambunyikiswa chaizvo. Hakuna kwaanoenda. Anoita Kubatsirika ndokwandototi. Kai hai ndazorota ndichida kusasika nyama inibvepi? Amheno sekuru kuti zvabva ne Nyama inobvepi? Zvine zvauya kana ambuya. Zvinenge zvabata. Kutemerwa nyora uko vanhu vemumusha here kana kuti? Hayi ipapo handichazivi kuti ndiyani. Mototiudza ndimi. Ke ndini ndingazive mazawira nyama otamba nawo kumusha kwenyu. Ah, zvekuwe zvekumwa. Kwamunofambawo zvinonzi. Ah, kubva munzvimbo mandinotogara chaimo ndiri kuchechi pane vandakatonzi ndaingofamba tichingoti pahukama ka semunzvimbo ndaana ambuya ndobva ndatonzi ava musafambe navo ndakabva ndatongo Chikonzero? Ah, vakatonzi vane zvavanoita vane Ndosaka ndati zvavakutokudzidzisai handizivi vanotamba nawo kumusha kwani. Ah, pavataura kuti vakatoudzwa kunzi vane zvavanozokudzidzisa. Eh, vane Aiwa tete tete vari right. ava. Eh, Ah. zvikoro ndakabva ndatongosiyanawo navo Zvamuri kutaura izvi tete. Dai mauya nehanzvadzi yenyu muri vaviri muri two. Muchingodaro. Munotosa kuti hanzvadzi ka. Muchaona Handi kuti tinocheneswa. Titsvaga vanotibatsira. Imhaka yekuti munhu ari kutorwarawo. And kuti munhu mataura muri kuita. Dai vana venyu vanga varipo. Vachiudzwa kunzi amai venyu havana kuchena vaikurambirai. Makadzidza. Awa Vairamba kuti amai vedu vakachena, asi imi muchizviziva zvenyu muri muri wamutoko, asi mauya mega. Ndosati kuti dai manga zvakwanisika mudzimu yakukomborerai mai ane hanzvadzi yenyu achibvumawo nyaya yake. Nekuti mukatakura futi shoko rekuti hanzvadzi uko zvabuda futi uko eh. vasara vachati chii? Ipapo mai. Tinoramba tiri pachii? Panzvimbo imwe chete. Poitwa sei? Harusi kuramba vanzvadzi havasi kuramba hawo ka. Aiwa. Baba, teererai. Ndati Tete dai mafamba nehanzvadzi yenyu imi muchibvuma nyaya yenyu hanzvadzi ichibvuma nyaya yenyu taienda pasi pari kuda here pamberi tete havana kuramba asi ndazoti semuenzaniso dai vana venyu vauya vataurirwa nyaya iyi vaikurambirai sekurambirwa kunoitwa baba nekuti havapo Dai baba nhasi vanga varipo. Vangu vana mai nekuti havapo. Dai matuta vese mauya mauya navo. Asi ngativabvisei ivava vana amai muroora uyo ari kunangwa uko. Handiti tomboita zvekwenyu izvi na nehanzvadzi yenyu chi uyo akabvuma nyaya yake. Pamusoro zvinoita here kuti vanhu ava vakwire bhazi vatouya? Eh, ah. Tete nababa wedu. Ah, zviri kwamuri izvi izvo kana zvichitoita eh. ah, vachitoburukira pana biston chibva kwamutoko kana nhasi chaiye vachida todzoka manherano nhasi tidzoke ipere nyaya zvinoita kuti vauya Vangatadza. Zvinoita kuti vauye nekuti tiri kuda kubatsirwa. Eh. Nekuti Eh, tiri kuda kune kuti umwe musha munhu anenge uchene. achitokuitira zvinhu usingatozivi. Eh, zvinoitika izvozvo Eh, ha chaizvo zvinoitika asi munhu achatanga kupona kudzinza kwenyu nditete Because zvinhu izvi ndezvekuramba iwewe nemwoyo wako kwete kurambirwa nehama. Tete ndiyo munhu achatanga kupona kudzinza nekwenyu. Imi tete yangu pana apa ita sekuru handibve pano, vamwe vachauya vagoenda pana handibve kusvika zvaita. Eya ndatotambura kushaya kuti angandibatsira kumbotsanya ndombonzi hamunamate here ndotsanya ndiri munhu ari pamapiritsi kuti nditsanye pamwe pacho ndotozosvika pakupera Uye simba rekuti ndichinyatsonwa mapiritsi angu mm. ndichiti pamwe Mwari angangondisunungura here dambudziko racho hapana. Ah, zvinokudzwa iwe mm. ah, mataura zvisiri chimwe chinhu chatambirwa kudai mm. iwe mwana asikana sezvo uri kukumbira vamwe vatomirira iwe ndiwamisa dare eh. Tokuonai madzoka nevamwe kati tokuonai vamwe vauya. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumaneyi.